storms they came and the ground gave way. Should have gone to building school. Let the rain fall down, let the wind blow loud, 'cause I have not built on sinking sand. On Christ the rock I stand. A wiser man, he built his house on ground that didn't move. The storms they shook, but the house still stood. It was strong as super glue. Let the rain fall down, let the wind blow loud, 'cause I have not built on sinking sand. On Christ the rock I stand. Let the rain fall down, let the wind blow loud, 'cause I have not built on sinking sand. On Christ the rock I stand. So build your life on things that last, like faith and truth and love, so you'll be strong when the hard times come, and you'll sing along with us. On Christ the solid rock I stand. All other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. Let the rain fall down, let the wind blow loud, 'cause I have not built on sinking sand. On Christ the rock I stand. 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 Hello boys and girls, makadiwa nangu mwara ukomorere, mwara kuitire zvakanaka. Thank you for joining us matitsika pachirongwa chedu musi weSabata tichinzwa zvezvimwe zvaJesu. Mwara ukomorere, mwara kuitire zvakanaka. Mukati mezuva ranhasi toda kungodzidza kuti muzive kuti imimi makakosha. You are special and you are God's chosen one. You are the apple of God's eye. Kana kune chinhu chinofarirwa naMwari ndiwe, nekuti you are special. Maiziva here kuti Mwari paakatisika akatiita nemufananidzo wake. Mukaenda kubhuku yaGenesis chapter 1 paverse 26 and 27 inotiudza kuti Mwari akati ngatiite munhu nemufananidzo wake. Mwari ndokusika iwe neni kurakidza kuti takakosha. Mukaenda kubhuku ramapisarema 139 pavhesi ya14 anoti ndinokurumbidzai Jehovha nekuti ndakaitwa nemutoo unotyisa unoshamisa. Kana ungosati wambozvinzwa munin'ina, kana ungosati wambozvinzwa mwanangu, regai ndikudze kuti wakakosha. You are special. You are made in the image of God. Wakaitwa nemutoo unotyisa unoshamisa, saka unofanira kufarira nezvauri. Wow, let me tell you a story because it's story time. Inguva yekastori kanoda kudakadza nekufadza munguva yakadai. So paya nomwe musikana ainzi Makanaka. Makanaka anga akanaka sezvinongotaura zita rake. Andinongozwa kuti Makanaka. If there's a Makanaka out there, shout out to you because I know you are lovely. But not only Makanaka, even you are special. Makanaka Mwari anokufarira, anokudai mese. But nyaya yemusikana uyu ainzi Makanaka. Makanaka was only 7 years old. Aiva nemakore 7. Saka aigara nagogo wake because mai vake vakashayika ari mudiki. But aigara kumusha, ndoko aigara nagogo, and there was nothing much happening ariko kumusha ikoko. Kwanga kusina zvakawanda sezvaminazvo, kwanga kusina zvivhitivhiti atinoti maTV aya, kwanga kusina mafafitera, mahwindo kana mamira. But kumba kwavo kwaakakura ari zvaivako, but anga achiri mudiki paakaenda kunogara nagogo. Saka aine 7 years angasati amboitawo mukana wekuzviona, but gogo
kaingomudza kuti mwana wangu wakanaka, iye aingoshamisa kuti chitozinda gogo ndakanaka chi, because anga akatsvuka, aifunga kuti pamwe gogo ari kuona kutsvuka kwangu, vakafunga kuti akanaka. Saka rimwe zuva gogo vakarwara negumbo, gumbo rikanetsa gogo wakaita gumbo, wakada kufamba wakakamina, wakati manje zvinondoita sei. Saka sekuti vaigara kumusha kwanga kusina tepi, kwanga kusina kana mugodhi kana chii, saka vaitonochera mvura kurwizi uko. Ndobva wadedza zvikanzi nai makanaka muzukuru, akati gogo, zvikanzi enda unondichererawo mvura. Akati gogo hanza ndamboenda kutsime, zvikanzi don't worry, kutsime hakuna zvakawanda zviri, ukasvika iko zvine zvakuna vanhu vakawanda, because masikati kuri kupisa, unonochera mvura shoma, woya tova nemvura yekunwa mangwana kana gumbo rangu rapora, ndinozoenda kunochera mvura. Ndokubva afara, kwakubva atora mugomo wake, kwakubva atanga kuimba ndinofara nasi na Jesu Kristu, ndinofara nasi, achimba hake achifara, achienda hake kurwizi. Paakanosvika patsime, akasvika pasina kana munhu, zuva rakajeka nyika, zuva rakanyatsorova pamusoro pemvura. Ndobva atora mugomo wake, paakada kuti achere mvura, kwakubvaona manga muine picha yakanaka mvura maima. Ndokubva atarisa akati hanzi ndamboona zvakanaka kudaiso. Ndobva aramba akatarisa akati chinhu chakanaka. Paakada kuedza kutora mvura, ndokubva yafamba ndobva yaita tumananda. Ndobva ashamisika, payakadzoka ikagadzikana, ndobva atarisa futi akaona inga mune chinhu chakanaka. Paakada kuedza kutora akaona hazisi kutoreka. Remember, she was only 7 years, aiva nemakore 7. Ndobva aona vamwe mutete vaifara, ndobva vadedza akati nai andi, ndoda kubvunza, pane chinhu chandaona chiri mvura chakanaka. Ndokubva anongedzera zvikanzi muzukuru, ndiwe, muchirungu inonzi reflection, iwe uri kuzviona pamusoro pemvura. Akati ndini here muri kuti akabva ashamisika, zvikanzi handina kutomboziva kuti ndakanaka kudai. Ndaingonzwa gogo vachiti muzukuru wangu wakanaka, muri kuti ndini here, zvikanzi ndiwe. Ndokubva vaenda tete vaiva, ndokubva vapfuurira. Saka paakasara akatombosara achinyasoshamisika, akati ndini here, achida kunyasoona kuti ndiye here. Ndobva azvidhonza nzeve, akati zveshiwa ndini. Ndobva anga karukawo mabraids akakanaka anenge blondish. Ndobva anyatsobata mavhudzi rakachitasa, akati zveshiwa ndini. Ndobva afara. Ndobva tisaka gogo wanyatsotaura kuti ndakanaka. Ndobva aisa mugomo wake pasi, ndobva aisa maoko ake muchiuno, ndobva atenderedza maziso, muchirungu anoti rolling her eyes. Ndobva atenderedza maziso ake, ndobva ati amai ndakanaka mai, amai ndakanaka mai. Ndokubva afara, ndobva achera mvura yake. Paakapedza kuchera mvura, asati enda akati rega ndimbozviona futi. Ndokubva adongorera mvura akati ndakanaka, I am special, ndakakosha. Ndobva aisa futi ruoko pamwe akati amai ndakanaka mai. Ndobva aenda kumba achifara. Paakasvika kumba akati gogo, hamuna kumbondiudza kuti ndakanaka kudaiso, ndazviona mukati memvura, nanzi iyi reflection yangu, I see I am very beautiful. And ndokubva azvifarira. Kubva musi iwoyo akangofara achingoimba kuti I am happy today, ndinofara nhasi, because she understood her value. Well, you might just go kumba kwenyu ugonodongorera pamira. What you see is what God created. You are beautiful, you are special, wakakosha, wakaitwa nemuntu unotyisa, unoshamisa. Saka nhasi, before you eat your Sabbath lunch, I want you to go and look into the mirror. Unyatsotarisa mufafitera, unyatsozvidongorera, wobva wanyatsozviona, wobva waisa ruoko rwako muchiuno, wobva wati amai ndakanaka mai, because wakaitwa nemuto unotyisa, unoshamisa. So don't forget, you are special and you are the apple of God's eye. Saka iva munhu anofarira zvaari, because God loves you the way that you are. Mwari anokuda sezvauri mwanangu. God be with you. Ngatinamateni. Mwari Baba vari kumusoro kudenga ndakutendai nekuti makatita nemuto unotyisa, unoshamisa. Matirangaridza mukati mezuva ranhasi wekuti tiri special, takakosha mukati maso. Chitiropafadzai mukati mezuva ranhasi nemazuva eupenyu hwedu. Zvaitwa zvapera, mbiri nerikudzo ngazvive kwamuri muzita raJesu Kristu namata. Amen. Tokutendai vana vaMwari nekuti joina mukati mezuva ranhasi. Ngatisangane zvakare mukunamata Mwari musabata rinouya. Mwari aukomborere.
We are His chosen ones. The Lord gives food to you and me to make us grow. Hey, you and you. we are His chosen ones. The Lord gives food to you and me to make us grow. Hey, you And you. we are His chosen ones. We are His children. We are His children. We are His children. Hey, you And you. we are His chosen ones. The Lord is God, and He's coming again to come take us home. Hey, you And you. we are His chosen ones. The Lord is God, and He's coming again to come take us home. Hey, you And you. we are His chosen ones. We are His children. We are His children. We are His children. Hey, you And you. we are His chosen ones. We are His children. We are His children. We are His children. Hey, you And you. We are His chosen ones. hey, you And you. we are His chosen ones. Hey, you And you. we are His chosen ones. Hey, you And you. we are His chosen ones. Hey, you And you. we are His chosen ones. Hey, you And you. we are His chosen ones. Kuku bomogu bekem namlezwen Yesu utepelaniku lututubu kebibomhlaba dibong ningebo emnqamlezweni khangela Sing
tenzi kozowarini musati masvika moyo yedu yaneta nekuvumirira yowarini yonguwa inopenya kwazvo kupenya kwembirine kuonekwa kwenyu kozowarini tenzi mubude kumusha matononoka tenzi vamwe vadzokera tenzi vatendi venyu vazara nezvivi vashoma vakamira murufaro rwenyu mutsanyi vakarara chemanyi vamuke vanoyeranga vati tenzi aswedera mwenje yenu ivute zviuno zvisungwe vese vagadzirire kumuona tenzi mutsanyi vakarara chemanyi vamuke tenzi aswedera mwenje yenu ivute zviuno zvisungwe vese vagadzirire kumuona tenzi vese
nangisa Jesu hana chitema upenyu wake iwo wapi weni upenyu wangu unane chitema iwo wafu kwanewa wake kuchena nofukitwane upenyu wake indozo zivahu upenyu wese upenyu wangu iwo wechitema ona wafu kwanewa kekuchena tema zvatama zvakatuka wewa yaunotya okufukidzwa nemwijeso ndosunungurwa nemutemo ndofukidzwa neupenyu wake ndozoziva upenyu wese upenyu wangu iwo wechitema iwo wafu kwanewa keuchena toda kuziva mukati meupenyu pane nguva idzo zvinhu zvinorema, pane nguva izvo zvinhu zvinooma, pane nguva apo hama dzinokusiya, shamwari dzichikusema. Asi muimbi wekwedu anoti iye, nangisa Jesu haana chitema, upenyu hwake hwapiwa ini, wangu wechitema wakundwa newake uchena. Mwari ngaakudzwe naishe wedu Jesu Kristu, anotifukidza nekururama kwake, anotipa nguvo yemutambo, anotipa kutanga patsva. Hazvina mhosva vanhu vaMwari kuti rufu rungauya, hazvina mhosva kuti chitema chingaridza muridzo mukati meupenyu hwako, hazvina mhosva kuti zvingatsvuka sei. Nangisa Jesu haana chitema, upenyu hwake chete ndihwo hunopembedzwa pamberi pedenga. Tinosununguka chete kana taenda kwaari, kana isu tikaenda kuna Jesu. Anotitora sezvisikwa zvitsva. Kana munhu wava muna Kristu, wava chisikwa chitsva, zvazuro zvapfuura, zvese zvava zvitsva. Vanhu vaMwari, panguva ino zvakanaka kubata mupenderonguo yaJesu, zvakanaka kuwana rufaro rwake, zvakanaka kuwana pembedzo yake, zvakanaka kuswedera padhuze nemuponesi. Rufaro rwedu runozadziswa kana taenda pana Jesu mupi weupenyu hwedu. Kumwe kwese ijecha rinonyudza, tinosunungurwa chete kana taenda pamakumbo aJesu. Ishe werugare atibatsire tiise maziso edu kwaari Kristu, muvambi nomukwaniso wokutenda kwedu. Ngatinamatei. Baba vedu vari kudenga, tinotenda panguva ino nemuimbi ari kutibatsira. Nangisa Jesu haana chitema, upenyu hwangu hwapiwe ini, hwedu hwechitema hwakundwa nehwake kururama. Batsira iwo Mwari, nzendo dzatakafamba muupenyu
dzimwe dzacho dzinorwadza, dzimwe dzacho dzine maronda namavanga asingaperi, asi hakuna angatibatsira. Pamwe pacho shamwari dzakatisiya mudima guru kwazvo, hama dzikasimudza maoko nokusarema, asi Jesu hamuna wamunosema. Tinokumbirawo Mwari wedu, ruvheneko rwenyu rusvikire mukati memwoyo yedu nehana dzedu, tinzwe tichifara kuuya kuna Jesu. Tikumurei zvakaipa zvose, tikumurei zvisingakufadzii, mutipfekedzewo nguo yomutambo, tigoimba rwiyo, tigofara, tigozivisa vamwe kuti upenyu huri muna Kristu Jesu, kusunungurwa kuri muna Kristu Jesu, rufaro ruri muna Kristu Jesu, tariro yamangwana iri muna Kristu Jesu. Tatenda Mwari kuti muchatibatsira pazvose kuramba takatarisa kwamuri, muvambi nomukwaniso wokutenda kwedu. Muzita raIshe wedu Jesu Kristu tinonamata. Amen. Tinotenda zvakare Mwari nemumwe mukana wekushumira tiri pamwe chete. Tinotenda vaimbi nekuimbira kwakanaka. Tichavhura mabhaibheri edu kuna Luka chitsauko 10, Luke chapter 10. Tichaverengerwa kubva pavhesi ya 30. Verse 30. Jesu akapindura akati, mumwe munhu wakabva Jerusarema akaburukira Jeriko, akawirwa namakororo, akamupamba nguo, akamurova, akaenda ndokumusiya odo kufa. Tiri kunogumira pavhesi 35. Saka tikubva pavhesi ya 30 kundosvika pavhesi ya 35. Zvino mumwe muprista wakanga achingoburuka hake nenzira iyo akati achimuona akanyenyeredza. Nokudaro muRevhiwo wakasvikapo akamuona akanyenyeredza. Zvino mumwe muSamaria wakanga ari parwendo wakasvika kwaari, akati achimuona akamunzwira tsitsi, akaenda kwaari ndokumupombera mavanga ake, akaadira mafuta newaini, akamukwidza pachipfuwo chake ndokumuisa kuimba yavaeni ndokumuchengeta. Zvino ava mangwana akabudisa madhinari 2 akaapa mwene weimba akati, muchengete, uye zvose zvamunomuripira kupfuura izvi ndichakupaizve kana ndichidzoka. Iyi iparable yakataurwa naJesu mushure mekunge ataura dzimwe dziripo ine zvidzidzo zvakawanda, asi tichabata zvishoma zvezvidzidzo zvirimo zvaida kuiswa kuna Jesu munyaya iyi. Mumwe murume, mapapata zvakanaka, mumwe ndo manyorwa yakaita nemataurwa yakaita. Mumwe murume akabva Jerusarema achiburukira kuJeriko. Jeriko kana tichiverenga kuOld Testament iguta ranga ratukwa. Muchaziva Jeriko ndio guta riya rakanzi pakusimudzwa, pakumiswa kwenheyo dzayo ucharasikirwa nedangwe rako, pakumiswa kwemasuo aro ucharasikirwa nerugotwe rwako. Kana uri kuJerusarema zvaisatarisirwa kuburukira kuJeriko. But mumwe murume akabva Jerusarema achienda kuJeriko. Chinondinakidza panyaya yese iyi ndezvekuti zviri kunzi mumwe murume akabva Jerusarema achienda Jeriko. But kana wakunzwa nyaya yacho yese zonzi zvino
muprista aivemo futi munzira imomo, asi anautaurwa kunzi muprista uyu akabvawo Jerusalemu. Murume uyu ari kutaurwa nezvake nekuti akaita munyama wekurohwa nematsotsi. Saka vamwe ava vari kuita songe zvinonzi vakapfuura nepo vasina kufamba nzira iyoyo because vakaita laki rekuti matsotsi anga atowana zvaaida pamurume wayo akaenda. Saka nyaya yasara iri yemurume uyu. Zvaigona kuitika kuti nyaya iyi ingadai ichinzi mumwe muprista, dai murume uyu asiri akatanga kusvika, muprista akatanga kusvika, ingadai ichinzi mumwe muprista akabva Jerusalemu achienda Jericho akarohwa nechinyi. But unfortunately murume uyu ndiye akangosanganawo nazvo, saka anobva aita murume asingateereri wekuti hatinzwisisi kuti munhu angabve Jerusalemu achienda Jericho here. Saka akabva Jerusalemu achienda Jericho, ndokurohwa nematsotsi, vakamusiya oda kufa. Muprista ndobva apfuura nepo. Muprista apfuura nepo, zvanzi akanyenyeredza achienda. Hatidi kunyanyotonga muprista uyu nekuti zirai kuti according to mirayiro yenguva idzodzo, kana uchinge wabata chitunha wakaita senyi, wakasviba, haugoni kuenda kunosevha mutemberi yaMwari, muprista anga ane basa kuchechi uyu. Ende murume uyu akasiwa aita safa. Saka muprista akati indikada kumbobatana nechitunha ichi kuchechi kuchashaya anosevha. It could be the reason. But the other reason yaigona kuvawo futi yekuti alright, ndikatanga kumubatsira, vanhu vachakazoziva kuti imi pamazosangana naye ikoko kwamasangana ikoko muprista mamutsvage kunzira yekuJeriko. Inogona kuva imwe reason, isati izi reason atinotonga muprista uyu. But muprista ane zvikonzero zvake zvakaita kuti asabatsire murume uyu. Mushure memuprista ndobva kwapfuura muRevhi. MuRevhi ndobva aona murume uya, ndobva aita kamwe kekuda kubatsira, ndobva azoziva naiyewo unoshanda patemberi. Naiyewo haadi kuti paite mibvunzo isina basa nemhaka yekuti azozviinvolva munyaya yemunhu azviroverwa nematsotsi. muRevhi ndobva apfuura. Ndobva kwazouya muSamaria. VaSamaria tinovaziva, ndirwo rudzi rwuya rwabuda pama-intermarriages ema-Gentiles navaJudha. Rudzi rwakanga rusingagamuchirike kwaJudha kana kuti kwaIsraeri. Zvikanzi but muSamaria uya aona munhu akarohwa namatsotsi. Ende chinondirakidza muSamaria uyu, muSamaria haasi muJudha ka, mixed breed. Asi akanzwira murume uyu tsitsi asiri muSamaria, akandomira ipapo asingatyi matsotsi. Ende muSamaria uyo anoratidza kuti aive nezvinhu zvake. Vamwe tu hatina kuratidzwa mode of transport, hatina kuudzwa. muSamaria ndiye wataudzwa kunzi akauya nebhiza. Kune vakaita literature kuchikoro, haupedzi nguva uchinyora zviobvious. Unosiyira vanhu kuti vaite read in between lines. Kana zvikanzi vakapfuura nepano, kozoti baba munini vakabva vazomubva vasvika nemota yavo, zvoti vatatu vakapfuura nepano, vakapfuura nepano. Saka zvoreve izvozvo vaizvifambira havo netsoka. Saka tingaswere todescribe tsoka dzemunhu rezo. Tiri kutaura baba munini vakabva vasvika nemota yanu, muSamaria akapfuura nepo netsoka dzake. Saka mode of transport haina basa nekunyorwa. muRevhi akapfuura nepo, mode of transport haina basa nekunyorwa. Chatodati munzwise ndechekuti muSamaria ane zvinhu zvake ndiye akatomira panzvimbo inorohwa vanhu namatsotsi nokuda kwerudo rwaakanga arohwa. Ava vamwiri ave kufamba netsoka vakapfuura. Ndoda kuti munzwise vana vaMwari kuti muSamaria uyu muchindo wekurohwa nematsotsi uyu
nyaya dzakataurwa nevaparidzi pamusoro pake izhinji. Theology has said so much about this man. But there is so much to say about the other two. Vasina kurohwa nematsotsi nekuti vakapfuura nenzvimbo imwe chete. Pamwe murume uyu anga asingambosviki kuJeriko. Pamwe aizogumirawo panzira. It may be the argument ichashandiswa nevamwe tu, but munyama wake ndewekuti akarohwa nematsotsi. Dambudziko resangano nderekuti nyaya yako kana yakabatwa unoita kunge ndiwe mutadzi kudarika vane nyaya dzisina kubatwa. Amnondinzwai. Ukanzwa vanhu vachitaura kuti kuZimplatz vanhu vanoshanda nesabata vari kureva vaya vanokwira bhazi rinoenda kumaini, because ndo vanooneka, but vanotengesa madomasi avo Friday manheru havashandi nesabata because havana bhazi. Munondinzwa. Panondutaona here pana. Ndiri kuti vane zvivi zvakabatwa vanenge ndivo vatadzi kudarika vamwe. And yet tikada kuzonzwa nyaya dzevarume ava vakapfuura munzira iyi, tinotozoona kuti maybe ava vaviri ava they were up to no good, and yet this man akarohwa was just a victim, but pamwe was the better of the three. Kumitiswa chitema chisingaregererwi muchurch board. Saka chinopanikirwa munhu akamitiswa. Ndakada umwe murume aipinda pagokwe center. Aida kurova umwe murume anga abatwa negirlfriend iye akaroora. Saka ndikati ndozvamakuita here elder, zvikanzi mukoma zvandinoda kumurovera hazvisi zvegirlfriend yake, ndoda kumurovera kubatwa. Because akasike kutanga achita sei? Zvandinoda kumurovera hazvisi zvekuti akaita girlfriend. Ndoda kumurovera zvokuti kana asingagoni zvemagirlfriends achibatwa ngaasirane nezvinhu izvi achatitukisa. Ndo zvandinoda kumurovera izvo kuti ambobatwa futi. Iye zvino abatwa futi. Ndakamunzwisa ndikati amurove. Murove. Because nyaya yokuda kumurovera ndainzwisisa. Manzwa zvakanaka here? Handisi kuda kumurovera nyaya yekuti ane girlfriend. Ndoda kumurovera nyaya yekuita sei? Yekubatwa, because akambobatwa futi. Iye zvinoita sei futi? Saka ndonyaya ndoda kumurovera kuti kana usingazvigoni uchiramba uchingobatwa, regedza zvinhu izvi. Kana enda akashashuka, kana mune chekutaura ipapo. Munhu akadaro hadi kuroverwa, anogara achingobatwa. Kwemanyarari. Amuzi kuonera kuti munhu anda urohwa. Wakambobatwa. Iye zvinowabatwa futi, isati abatwa kana kawanda. Wabatwa futi iye zvinezvi. Unoda kurohwa iwe. Akunaita zvinhu zvasingaite sei? Akana kuita zvinhu zvasinga. Ndiri kuedza kutsanangura, ndiri kurwisana nekutsanangura maonerwo nemadefinirwo echivi musangano ranhasi. Kupenga kwechurch board vari kupengera kuti sei wakabatwa. Kupenga kwechurch board vari kupengera kuti uri musikana rudzi anorara achiita nhumbu, inga isinongorara wani. Saka vamwe vanenge kuti ndapwe 12 months, vamwe vachati dismember, munhu anoita nhumbu. Saka chitema hakuzi kurara nomurume usina kuwanikwa, chitema kuita nhumbu. Musaite munge ndikutaura ndoga pano. Hamuti ameni kuti ndiri kutsanangura nyaya iyi kuti munzwisise kuti hamuna kutadza. Hamuna kutadza because makarara pakasaita nhumbu. Ndosaka mune kodzero yekugara muchurch board muchibvunza benzi. Kwamuti amen. Inga tiri kuwirirana nemi mani kuti vanhu vari pana hamuzi vatadzi.
vanhu vari pano havazivai, vanhu vari pano havazivatadzi nekuti vakarongeka. Vanoziva basa remakondomu, vanoziva basa remapiritsi, vanoziva zvese. Vanhu vari pano havazivai, vatadzi vari pano vashoma. Saka ndivo vatiri kuda kuchechipoti, vatadzi. Ausubvumirana neni futi? Uyu murume uyu chaari kukonana nemuprista nemurevhi kurohwa achifamba munzira iyi. Vazivo vanofamba namo asi havana kuita sei. Uri munhu rudzi. Kana uchiziva kuti haugoni kufamba ipapa panzira enda uzive nguva dzekufamba dzakanaka. Rega kufamba panzira yekujeriko. Rega isifambe isinopfuura nepa usati wambonzwa kuti akarohwa. Vanhu vari pano vatsvene vanoroya. Unoziva kune vamwe vanenge kwanhema ukwaive nevamwe hama yangu beri ravo ranga rachembera. Saka ndongana kuchembera kwaye masani ngasaone raibuda kana kuma5 zuva risati ranyanyovira. Rere ratobuda chifunga kuti pamwe rava kugadzirira kuenda kubasa. Kwete kuti ndo vega vanga vane beri. Aivako akawanda but vakaita mbiri yekunzi muroyi. Because beri ravo raibuda kumanguvai ma5 rachembera. Saka ndakuzoverenga nyaya iyi ndaifunga kuti vaya vaida urohwa vai. Kana usingagoni kutenga bere diki chiramba uchishandisa rakachembera. Muri kundinzwa zvakanaka vanhu. Because zvinoshoresa vamwe. Zvinoshoresa vamwe. Ivo panapa tina vanhu vakawanda vakatenga zvidhoma zvavo vane zvivanda zvavo but zvimwe zvacho vanonyatsokusimbidzira. Handidi munhu anotaura zvinhu zvemanga-manga, handidi munhu anoita sei, ende hamufi makaziva kuti vanazvo. Vamwe vane zvimwe zvinokurumidza kungotaura tati mwana wangu ya ndo vatiri kungoziva ipo pano. Ende chavarova vanhu ivavo. Kana musina mari yacho budai. Sei zvinhu izvi kuna vanhu vanozvigona. Vanoroya munhu vasingazikanwa kuti ndiwo. Tange ndikutaura uyo akazoti amena akati shuwa vanhu vakadaro zvavaite sei. Ngoneka mwana kadoko kakangorohwa zvototaura tata mwana kainenge takazitoya nenyama ndochichocho. Indofunga pavanombozoita meeting vanhu vaivaika vanopopoterana chaizvo. Kana zvinhu zvako zvisingagoni basa rega kuzvituma iyo zvinotasa pakamwana kadiki kako zvobva zvafumura kudai. Uri kunzwa yuda? Tiri kuti varwei vakaipa izvo. Tiri kuti varwei vakaipa. Vatiri kuti vakaipa ndevapi? Vane zvinhu zvinokurumidza kutaura vanobatwa. Ndo hatisingadi. Manizwa nambuyani? Kamusina mari kudai. Saka murume uya muSamaria uya asvika. Hanzi akaburuka pabhiza rake ndobva atora mafuta ake newaini. Murume ane zvinhu zvake. Munhu anoti achifamba rwendo adzimai vake vanomubva vamuti mafuta enyaya anonwira ko waini haisi yekumwa. Ndekuti ini kesi mukadona pabhiza munozora pamaronda. Renyi varume vanongobuda vasangana nevhasilini yokuti akadona anozora. Uyu murume ane zvinhu zvake. Ndobva aburuka pabhiza, ndobva apukuta maronda emurume uya, ndobva adira waini, ndobva adira nemafuta iwaya, ndobva amubhandeja, ndobva amukwidza pabhiza. Murume ane zvinhu zvake uyu. Murume uyu ane zvinhu zvake. Munhu ane zvinhu zvake saka upenyu hwemari kunenge kuvhaira. Kudira waini pamaronda. Remember, nyaya iyi taiverenga kuna Luke. Luke was a medical doctor. Fact yekuti Luke ndi medical doctor inoreva kuti there are hospitals. Because Luke is a medical doctor. But murume uyu haazi kuda kuendesa munhu kuhospital because munhu ane zvinhu zvake. Hanzi akabva rega ndiende naye pahotera.
Because kana une mari yako hospital inogona kutera kuhotel. Madokta anouya ikoko, mishini yese inogona kuuya ikoko kana une mari yako. Ndobva aenda nayo pamba yaichengetwa vayeni pahotera. Ndobva asvika ndobva abhuka. Atina kuzwa nzi murume yanga agara daurara pahotera here, nokuti akangomuka kuseniseni achitoenda kuratidza kuti aipfuura. Ende kwaive kuseniseni paakanhonga munhu uyu, anogona kunge akatozonoswera hake pahotel achiitira uyu. Saka pahotel paya akararapo kusvika mangwana kuseni. Ndobva aona munhu wake ari stable. But hapana conversation iri recorded. Nonga baba ava semunhu akasiwa kuda kufa vanga vasati vaakutaura. Asi zvichiratidza kuti vapora. Havasati vaakutaura asi vava stable zvekuti vari kurikavha. Ndobva murume uya aenda kuvaridzi vehotera, ndobva abuditsa mari yake. Ndobva ati, mari ndiri kusiya murume uyu pano. Zvaanoda zvese ndo mari. But semurwere handizi kuti achazonyatsopora musi wani. Anogona kudya zvinodarika mari yandabhadhara. Kana adya zvinodarika mari munoisa maakaundi mangu. And according to Luke, hapana kuita dispute yekuti hatikweretese. Zvairatidza kuti murume uyu andori naakaundi pahoteli ipapo, because vakabvuma varidzi vehoteli kuti kana uyu murume akashandisa zvinodarika mari yakabhadharwa, anoramba haka aripo, asi haazobvunzwi mari ichabhadharwa nevakauya naye. Ndobva aenda. Saka nyaya iyi kana uchinyatsoidzidza, Jesu ndiye akaitaura. Jesu ari kuda kudzokera kudenga achisiya varwere vake vaakauya navo musangano vari pasangano. Avabhadharira but asingazivi kuti vachada nguva yakadii. Hamuna kunzwa. Jesu ari kutaura nyaya iyi. Ari kutaura kuti murume uyu webhiza uyu munhu ane zvinhu zvake. Ari kutaura kuti murume uyu webhiza uyu munhu anovimbika zvokuti vehotera vanoziva kuti akati ndinodzoka achadzoka. Havana kutombomudza kuti munodzoka dheti ripi, because aiziva kuti munhu wezwi rake akati ndichadzoka achaita sei. Saka paachadzoka ipapo anobhadhara hanetsi. Ndosaka vakabvuma kusara nemunhu uyu. Ndiri kuti inzwai vana vaMwari. Mwari hana kunge atisika kuti tigare muchechi. Remember, vhangeri redu iri, Mwari tava munyika munomu anototanga nemhuri. Mhuri yaAdamu naEve yakundikana. Mwari akanotsvaga imwe mhuri yani yaAbhurahamu, kuti ndiri kuda kuti ndiite rudzi rwangu kuburikidza nemhuri, zvekuti mhuri yange yakamukwanira yezechechi. Asi haana kuzotirambidza kuungana musinagogu, nokuti akaziva kuti varwere vawandisa, vanoda pekuzororera. Asi dambudziko repahotera nderekuti vanhu vanosenza ipapo vanoda nyaya. Kasvika pahotera uchicheka in, unoziva mafamba sei kwamabhaku? Ndafamba musha. Akadii mapurisa murodhi? Nai. Zvine basa izvozvo. Handasvika. Mapurisa akadii murodhi imomo? Ungati ane mota. Andauziva kuti mapurisa akaita sei? Varimo zvavo but vanga vasina kunyanyowanda. Havasi kunetsa. Unoda kufambei? Handiri pabasa. Kuda nyaya bedzi kuti kana zvosvika kumbati mapurisa izvi zvari kunetsa murodhi. Hatinono nomumwe murume afamba ikoko angati achitotaura naizvi. Vanhu vepahotera vanoda chii? Vanhu vepahotera vanoda nyaya. Saka dambudziko rangu nderekuti murume uyu paanoti pengenu vakamumirira. Naye baba munhu mukuru, makarwa muchibva Jerusalemu muchienda kuJeriko. Imanzi Jeriko yakati kweri maenda kuti kuJeriko. Iye nenguva dzacho dzamaifamba munhu mukuru, nguva dzacho dai makafamba masikati, nguva dzacho dzamakafamba usiku. Saka muchinda yanofanira kutsanangura. Saka ipo paya pamakarohwa mamune foni, because pane makasvika mutunaka nacho makatorerwa foni. Ndakanga ndine foni yangu yandanga ndinayo, ndandichitori iPhone ipi yacho 6.
mama ane 11 here kana 12 mamwe iPhone idzi 13 vakomana vepadza kuita sei varida kuziva nekuti maitiro avo vanhu vepahotera vanoda nyaya. Hausati wambonzwa kana madhikoni akatumwa kumunhu akamitiswa vachimubvunza kuti zvakafamba sei, vachimubvunza kuti makarara kangani, kwaive kumba here kana kuhotera. Saka mungatsanangura kuti masikati here ayo munhu yakamitiswa, munhu yakaita sei. Chatiringoziva kuti akamitiswa haana kuroorwa, mutongo wacho tinotouita sei. Ende chatinoda kungona kubvunza ndoti mune plani yekuroorana here naakamitisa. Ndozvatoda kuziva izvi. Zvinopa hotera yamai vangu iyi unonzwa muchechibhori mungachisunza ruoko. Ini pani pandisiri kunzwisisa. Tunonzwa munzi akarara naye, hatisi kuti vakarara kumba here, vakarara kumaloji here. Tinoda nyatsonzwisisa kuti because munhu yanogona kunge achitore a habitual prostitute kungwara kwanhu mupoto. Saka mudhikoni anobva atamurati pakuvhunza kwatakaita vanhu vaenda kuloji. Saka kuloji kuni kwakaita ka1 here kana kuti kuni kwakaitoenda mazuva ese. Kana iri disfellowship tomboti vakaenda ka4 nekuenda ka1 dismembership dzichasiyana apa. Kuda nyaya kwevanhu vepahotera, kuda nyaya kwevanhu vepahotera. Vanhu vepahotera munhu akauya chindoda kunamatirwa vana vangu, umwe ari mutsvuku mumwe ari mutema, vasati vanamatonza saka ndo vana venyava ndoti uyu ndiani zviya Tanaka, uyu nditino, okay, nditanaka ani zviya, nditanaka ani zviya, okay, mabaudi natino ani zviya. Handati vana vangu vada kuedza kuona kuti baba acho i1 because vakasiyana complexion. Saka vada kuona ubenzi hwamai vacho, vazoona kuti chimwe chinoita kuti vana varware ima hamuna kuvimbika pana Mwari munorararara. Ende vanozoitira kuti kana taa kunominating committee taa kusarudza vanza kuti mai vaya hatingavaisaba because hati munoona vana vaya baba vacho havasi 1. Vashandi vepahotera vanoda nyaya, vashandi vepahotera vanonetsa. Worse off, vashandi vepahotera vanonetsa kusevha munhu asina tipi. Zvine wakauya wakarohwa nematsotsi, wakatobhadharwa nemunhu akaenda, obva wamuka oorder soup. Ende vanhu vanyange tikauya naye hauna chunhu because pawakarohwa wakatorwa zvese nevhesi. Saka vachatanga vasevha ukoko vanozva tinowana tipi. Iwo chingoti ndaorder soup inouya soup inouya because hatirani takabika, tinotobika pamune maita sei. Vari kurati tiri kumboita zvinobhadhara. Supu muchaita sei? Muchapiwa kana tapedza matebhuru ane vanhu vane mari ane vainzi vasvika vabva kuharara. Saka uchagara ipapo kusvika vamwe vapedza kusevhwa because iwe hauna tipi. Supu yozouya. But mind you munhu wemurwere uyu anogona kuorder supu obva anzwa kuti haisi kuita parurimi, obva ati dai mandichinjira mundipe mushroom. Musakanganwe kuti zvaanenge adya murume uyu zvinofanira kuenda pabill, zvichabhadharwa naakauya naye pahotera. But vashandi vepahotera vanokuudza manje kudhura kwezvinhu zvemuhotera kuti rongeka ikuda kuorder zvinhu zvausingadi. Supu yamaorder mai manje, this is onion soup. Andimati muna onion soup imi ndo onion soup ke ezvinzi machinja makuda mushroom soup. Even ivo vanobika vacho tinoconfuse imi chamuri kuda chaicho chii. Ndachiti munipe mushroom. Aiwa mushroom ndo yamuri kuda iri because apa mamboti onion apa tikakupa ichi onion. Ende munoziva kuti supu iyoyi inoita mari $11. Tikakupa imwe zvinezvi $22. $22. Asi vakauya neni pano vakati ndikadya moisa pabhiri zvotorwa pamari yakasara. Kana ndikanonoka kupora monyora mubhuku, pavanodzoka movapa akaunti. Ima muna unzwa hiyo makazvinzwa hiyo. Pavanodzoka movapa akaunti vobhadhara. Kana vapedza kubhadhara inotakura mabhegi angu ndokwidzwa pabhiza vonondisiya kumba. Zvino dambudziko revarwere vemazuva ano nderekuda kukamhina vachibuda muhotera
iye host asati adzoka. Nyaya yabudirwa muhotera ndeyekuti vashandi vacho vanoshupa. Vanonetsa mubhedha wangu havawaridza vaisata ini ndiri munhu asingati zvake zvekutaura. Saka ndangoona kuti zviri nandisiyana. Akauya newe akati achadzoka. Haana kuti ane bhizinesi kuno ari kutodzoka kuzoona kuti wakazodya zvingani. Ende kana adzoka anogona kunokusiya kumba nebhiza. Saka ukamina uchindepi? Ukamina uchindepi? Ini ndakangona hangu kuti bozi ndakataura nyaya yangu naElda. Zviya zvekuona kuti nyaya yatongwa paukama iyi. Ndobva ndataura napastor. But pastor vacho pavakazosvika ndezviya zvokuti vangozoti ndatinamate zviya zvekungona kuti pastor vari kusaidi ripi iroro. Saka ndangona kuti ini zvinondinetsa. Saka ndakamira kuenda kuchechi. Aiwaka pano pachechi hauna kuya napastor iwe. Pano pachechi hauna kuya naElda iwe. Wakauya nemukomana webhiza akakunhonga wakarohwa namatsotsi. Vedzinza rako vakanga vasisakudi vakanga vapedza newe. Iye akakunhonga akakusiya paMandara. Asi akati ndichadzoka. Akati ndichadzoka. Pane zvandiri kumbomhanyira asi ndichaita sei? Ende kana ndadzoka handisi kudzokera nyaya dzangu. Ndoya kuzobhadharira uyu. Zvaachashandisa ndisipo. Kana akashandisa zvinoda. Inzwai hama dzangu. Kana muchinjiko usina kukwana kulipa nyaya dzako, ramba uripo. Nekuti kana adzoka anogona kufake chipiri kana vanhu vachida kuti afike chipiri. I will not check out of this hotel until my host comes. Handibudi muhotera kusvika akauya neni. Hamuna kundinzwa manje. Mozava rora vemazana havatani kuoneka. Hai ndinoenda. Because hama dzacho dzemurume wacho like baba vacho namai vacho vakandidaidza vakati kana usina mwana zviri. Don't check out of this hotel. Akauya newe akati achadzoka. Rwadziwa uripo nekuti wagara wakauya uri murwere. Mwari ndiye akanokutsvaga achiziva kuti hauna mbereko. Abva akutsvaga paungachengetwe because vabereki vako vanga vasina mari. Akati ndega ndikusiye pamasaladha ndo anomwati. Asi haana kutaura masaladha kuti imi masaladha muzvibate. Akaasiya neunhu hwawo. Ndikutaura ndega bana. Saka Mwari haana kutanga apinza masaladha mubaptismal class kuti ndoda kukusiyirai murwere. Anorerwa so. Akangouyawo pahotera vashandi varipo. Abva angotorawo mwana wake. Abva angoya pane mukomana mukuru. Ndoda kuti urorwe pano. But chibereko chako wewe ndakasunga haubereki. But ugone kurwara iwe. Ugone kurwara. Iri panapo. Ndo pandiri kubhata handina imwe hotera handina account. Account yangu iri papi? Iri pano. Saka vamwene vako vakamuka vachibvunza kuti madhokta ari kumboti kudii. Kuzi ndiri kungoona songe dumbiri rinongova flat. Vari kutadza? Vatadza here vamwena? Handi vamwena vanongova mushando wepahotera. Handi vanongova hava mushando wepahotera. Ndo vauri kutsamwira. Haugoni kuodha mashurumu kuti vawane chekuita. No boy. Mwari akati siya ipapo. Jesu akati ndichaita sei? Vakomana ino chechi ingazingaziva kuti kune general conference ndichikura because mai vakandiwo chechi yedu. Saka ndaimwa ndeyedu isusu. Ini chechi ino pandakatanga kuinzwa. Ndaimwa ndeyedu isusu ndisifaridza because mai vangu ndiwo chechi yani. Ndiwo chechi yedu. Ndo saka ndinokuga chiiti chechi yamai vangu. Because vangu ndiwo chechi yedu. Vanozondodzwa kuti ndeyavo nani. Kana vairo ndoye vanopinde vangu ndoye vakashaya. Saka kwansima kunga pamakati ndeyedu mairo ndeyedu. Saka ndinongochecha. Chechi yamai vangu ndoiziva. Kana munhu ane mari haatadzi. Ane mari haaiti sei? Ane mari haatadzi. Vangatowana dzimwe nyaya dzekutaura kuti chitema chacho chive chitsvene. Varombo ndo vanonyanyisa kutadza muchechi yamai vangu. Hamuna kundinzwa. Varombo ndo vatadzi muchechi yamai vangu.
vane zvinhu zvavo nevane mari havaiti sei. Kana iwe uri murombo, bvuma kuita murombo nemutadzi, asi gara urimo kusvika murume webhiza adzoka, uchabhadharirwa. Uchabhadharirwa. Gona kurwara. Ini dai ndiri ndakarwa nematsotsi, ndaizofona kumba. Kuti mai Melisa ndiri kuno. Anditaure nchikuru ndzakufunga ndakupona. Ndakarwa nematsotsi saka ndiri pahotera pandiri kugara. Kana muchida kuzondiona ndovapa adhiresi. Pachinja ndaikurumidza kuvataura kana muchiuya musanditeke kuuya nemabhanana. Ndozi takanzi tinobhadharirwa zvinhu zvatinge tichidya. Kana vana vachida kuuya munogona kuuya navo henyu musanditeke bhozi murume wacho akangoti zvatinenge tadya zvinoiswa pabhiri. Ende kana vauya handiregi kuvahodhera. Bhozi muchinda akauya neni. Akati kana ndikadya zvakawanda anodzoka achibhadhara. Saka kana vauya ndaizovabvunza, munoda juice chaiyo 100% here kana mafizi? Ndaindovaidzidzisa temperance kuti mafizi aya anokuitisai acid. Ndichivaudhira majuice. Muri kuvata here kuti muri kuenda toda kudzokera. Kana makudzokera nindai kukamina mbichana handidariki pavheranda. Ndikakukamira mbichana ndoti ndiri kunzwa ngichando. Ndinotya kuti ndikafamba kuenda kure pamwe muchinda webhiza akauya ini ndisipo anogona kuya chimhanya akaita sei taina handichakusvitsii kure dai mapuwa mateka away aiswe papai inogona kurwara ndikudzindo ini mando zvatoko uchitobhadharirwa otadza kurwara mufambe zvakanaka. Andizipa muchida kudzoka chinga ndikanda kudzoka munongodzoka anytime because muchindo wakaita kana mukangouya tinongoorder chikafu muchingoita sei muchingodya zvenyu panapa. Asi kana adzoka achaita sei achabhadhara. But ndiri kuita dambudziko mbuya, ndiri kuita dambudziko nechembere dziri kuda kukamina dzichibva pahotera. Ndakatona zvekutaura nevanhu handidi. Ndakatona because iwo mairi dhacho ndakatovaona zvamukati ini ndozvigarira hangu pamba pangu. Ndozvigarira zvangu pamba pangu nya. Makasiwa pahotera mhai. Royewai muripo. Kana adzoka achabhadhara. Makasiwa pahotera. Don't check out. Baba wemurume wacho ndo wakauya. Saka vangandidaidza vangoti angosvika zviya ndobva vatidaidza kukitchen. Ndobva ndagara ndobva vangoti handizivi kuti ambuya muri kurongei ko vekumusha kwenyu vari kuti ine nhawi because maonero atinoita dzinhawi idzi dzinoda vanhu vakuru ende isi tiri vatorwa hatigoni kuipindira. Kwando mashoko evanhu vashanda pahotera. Dambudziko renyu manje vanhu vakadza Sabbath school muda kupindura mibvunzo yese. Imwe mibvunzo yasina mhinduro unongoita sekuchema semurwereka. Handisi hangu baba. Uchinyatsora kuti nowakurwadza zvekuda unoita sei? Kwandi wakabhadharirwa here? Vasara vaita nemukadzi uya. Ende ukana wakuenda haikona kungoenda wakanyara kuti mama hapana mvura inodziya here? Pahotera akauya newachabhadhara. Ava vashandi vepahotera ava ndosaka asina kutaura navo. Akataura nemuridzi wehotera ndoda kuchengetesa murwere pano. Gona kurwara uri panzvimbo. Unokamina uchiindepi? Unokamina uchiindepi? Vashandi vepahotera vanotaurisa. Asi murume webhiza akakunhonga pawanga waraswa. Pawanga warohwa nematsotsi. Akasiya chipatara chuyani wepahotera. Ane akaundi ipapo. Akati kana akudzoka wadya zvakawanda kudarika zvabhadharwa achabhadhara. Regai ndikuudze ndikutaura pasa maveseri vari pano asi kana zvimakuhwa muruziva zvanaka ine hatina kuuya kuchechi napasa maveseresi ndovakaendesu kuno aiwa hatina kuuya napasa maveseresi takauya nebhiza mufundisi tikasiyiwa pano. Takauya nebhiza tikasiyiwa pano. Zvikanzi ndodzoka
kana madya zvinodarika izvi ndobhadhara. Saka handigoni kubudiswa chechi nemufundisi, handigoni kubudiswa chechi nemutikoni, handigoni kubudiswa chechi nemunhu, nokuti akauya neni kwaakandiwana kwacho kwataive taigona kufirako. Asi akati nhonga, akati zviri nani muite dambudziko ravanhu vanotaurisa asi chekudya chiripo nepekurara pakanaka. Ndosaka tiri pano, ndosaka tiri pano. Saka hakuna nyangwe mnyaya yemutoo upi inogona kundibvisa pamuchinjikwa apa nemhaka yekuti akauya neni akandisiya paati achadzoka, ende akatobhadhara magariro angu, handisi kugara pano mahara. Ini panda mazuva andakakura ndasina bhutsu, saka ndakadzingwa mukwaya, because kwaya masa aitya kuzofamba nemunhu asina bhutsu kuti unosvibisa kwaya yake. Asaka vanhu vechisabata havagoni kudzinga munhu vachiti hauna bhutsu, hanzi uri mudiki, unozoya wati kurei. Ndikati inga vana veDhimwa havadiki kwandiri wana, asi vari kungoita sei, vari kuimba zvikanzi toda mweya waMwari. Mweya waMwari kureva kuti chirega kuvhunza nyangwe une mafacts, toda mweya waMwari. Ndobva ndambobuda. Saka taitamba slag, chimini soka chiyache, ndaichitamba chiyacha zvekuti handisi ndichachigona, ndichada kumbonochitamba. Taitamba zviya zvekuti unoziva unenge wachitamba sabata nesabata, ndoko unoswera kwakumba kunenge kwakakiwa. Saka taitamba tichibhejerana. Saka unotamba uchiti ukabhejerana hapasina achada kubhejerana nekuti vanhu vati vanodyiwa. Saka inga ingoda 5 cents ndosvika ndochallenge vari kutamba, handichabudi, tongoziva kuti anobuda ngari kusaidi uko. Saka vanhu vanopedzisira vamira nemari dzavo vasingadi kutamba, wozopedzisira vati alright 4 balls wawina, kana 4 balls wawina icho chine mabhora 10. Nengokuti ukagoesa 4 iwewe pa10 ayo, indagoesa 6, usaterere mesi dzevarungu, iwe ndowawina. Because unenge uchiziva kuti kugedhi kwangu ku 6 haagoni kugowa. Saka pamwe pacho paimbonetsa zvekuti ukati 4 balls wawina, unonzwa munhu achida kuchallenge achiti okay 3 balls ndawina, kana 2 balls ndawina. Anenge achida kuti 4 balls ndichitamba newe unoda kundibirira, 2 balls ndikakugoesa 2 balls ndaita sei, ndo magonero andaichiita chinhu chiya. Kungoti kuno kuchechi hazviko, avangoya nenhingi nepapeti chete, munochitsvaga. Tinouya tese tikamira uku, chikauya panapa tinouya kuservice yevana iya. Saka ndakafunga imwe sabata ndiripo ndichitamba ndichigona ndisina kudyiwa, kuti saka ndakatodzingwa mukwaya because handina bhutsu. Ndobva ndangosiya mabhora ari 10, vandamhanya bva kwamakoni kudzokera kusendedhenzi kwataipindira, paive nemufamba asi ndakamhanya ndida kunobata divine ndisina bhutsu. Ndobva ndasvika zvinoitawo Mwari, handisi ndakatakurwa nengirozeri, bva ndakasvika vakuda kuimba second song, hanzi kwaya ichatimbira chi second song. Ndobva ndangoenda kumberi kune kwaya because takatambopractice akasatadzingwa. Ndobva ndangosvika ndichinanga mberi ikoko kusecond song, ndandisa ndakuimba disco ndipo ndaimba tena. Saka ndakabva tasvika ndokuimba rwiyo rwedu, ndobva rwapera, ndobva ndakwenywa nakwaya master, ndobva tabuda panze nekuvest, zvikanzi toda mweya waMwari. Ndikati chinzwa kwaya master, une 3 options: kunditengera bhutsu toimba tese imomo muchigarisana, kana kuti wondisiya ndakadaro because kwaya ndayaMwari ina handichabudi, kana kuti number 3 wobuda. Inini maoptions esaya ina handina kwandiri kuenda, handichaita seini nekuti kwaya ndeyababa vangu. Saka handina kwandiri kuenda, kana ndichikubhowa kuti handina bhutsu nditengere bhutsu, handidzirambi. Ukazotengerwa ukadziramba waane pamuromo. Asi kana usingagoni kunditengera handisi kukumanikidza, chidzidza kunyarara uchiimba nevanhu vasina bhutsu. Asi kana zvakuremera kuti haudi kutengera munhu bhutsu plus haudi kuimba naye, saka chibuda. Saka ndangopenza kumupa maoption ake matatu, ndichidzokera kunogara panogara kwaya. Handibudi vakomana ini nenyaya dzemangamanga, handibudiswi nemunhu pahotera apa. Ndakauya nebhizaini, ndakauya nebhizaini, endakauya nini akabhadhara, handizogara mahara ini, muchinjiko ndewedu. Ende akada akadzoka,
kana mariyo yakashota anobhadhara futi. Andibudini. Varipo here pakati pedu vanoti Mwari tanga taakuda kubuda, vanoti Mwari zvanga zvaakurema, vanoti Mwari we felt like outcasts. Takazvibvunza kundiwo mabatirwo angaitwe pachechi here. Vanoti Mwari, you have whispered to me, I will not check out. I will not check out. I will not check out. Andibudini. Elder Matandira Chuya. We need a special prayer. Sick people vakasiyiwa pahotera naKristu, vari kushungurudzwa nevashandi vepahotera, kuti Mwari tibateiwo neruoko rwenyu rune simba, nokuti tingakundwa nemiyedzo yepano pahotera. Ndo vandiri kuti kana varipo vasimuke netsoka dzavo. Baba wedu muri kudenga namuponesi wedu Jesu, nemi Mwari mweya mutsvene muri pakati pedu, toda kutendai nekuti muri Mwari. Tigokutendai neshoko renyu rinotipa gwinyiso. Vamwe vazhinji takuda kudzokera kumashure nemhaka yekuti tagodorwa nevamwe vatigere navo pachipatara, ivo vasiri vakatisiya ipapo. Imi Jesu makatirayira mukati matisiya mukati mekereke yenyu, mukatipa tariro yekuti nekukasika mapedza kugadzira pekugara kudenga. Mukukwana kwenguva muchava motitora kuti pamune muri tigovapowo. Asi yepanoi pane vamwe vanhu wakatanga kutaura zvakaipa pamusoro pedu, wakatigodora nekuramba wachitirangaridza kare redu ratakatakurira, zvikatibata pamwoyo tikafungidzira nekushuva kuti tingarega kutenda. Asi tinotenda nekuti matipa shoko regwinyiso makwananano, kuti tirambe takatsungirira nekukasika muri kutsemura denga nekumabvazuva. Maakudedzera rushabwa panyika rugare kudenga. Tichengetereiwo tariro iyoyo isinganyadzisi. Tisimbiseiwo mukurwadziwa kwedu, tirambe takatarira muchinjikwa. Mukufara kwedu tifare tiri patsoka dzenyu. Patinochema iwe munyaradzi, patinoperwa natariro mutsai tariro mhenyu kwatiri. Mutiropafadze mune zvatinobata, mutichengetedzewo mutipe mazuva mazhinji kana musati mauya azere neutano nemufaro. Toda kutendaiwo masikati ano nokuda kwevana wenyu vari kuno mberi, havana kunyara kuwanda kwemaziso, asi wasarudza kuuya kwamuri, wachizadzikisa zvamakataura imi Jesu pamakati uyo anondinyara pamberi pevanhu, neniwo ndichamunyara pamberi pababa wangu. Asi uyo asingandinyari, ini ndichamira naye nekumupupurira pamberi pababa. Tinotenda nekuti havari kuno mberi havana kunyara vanhu, asi wasarudza kuuya kwamuri nomuponesi. Chiwagamuchirai sezvavari, muwape simba rekuti wakurire zvazvo tivadzosera kumashure. Pavanopinda mumvura yerubhabhatidzo, dai vangabuda imomo zvazvisikwa zvitsva, muwagamuchidzewo chipo chemweya mutsvene, mugovapa simba rekuti wave zvapupu zvenyu kubva mumhuri dzavanogara kusvika kumugumo wenyika. Pose pavanofamba, nyika igopupura kutarirai wanhawa muna Kristu Jesu zvazvisikwa zvitsva. Zvavanobata zviropafadzwe nokuda kwenyu. Muwadzingire zvinovanetsa kare, zvichida pane wauya kuno mberi. Pane vamwe vanonetswa nemweya yetsvina zvichibva kuna Satani. Toda kudanidzira rusununguko musimba remweya mutsvene nemhaka yekuti wakusarudza imi Jesu. Asi masikati ano Mwari, mwoyo inorwadza patinopekera musangano uno nemhaka yekuti ichokwadi pana mai vagere apo nemukomana uyo ari apo, sarudzo anga atoita mukati mendangariro dzake. Asi Satani hamene kuti amubira kusarudzo yose, akamunyangira akamusimbisa, ari kuramba akaita chivindi. Shungu dzedu Mwari ndedzekuti tose tiri pano mataura nesu nenzira iyoyi. Dai mweya mutsvene aramba achidenha mwoyo yedu, tingasvika pakuita sarudzo dzakakosha dzinoita kuti tifanire ruponeso rwenyu. Maita Jehovha nekuti manzwa kukumbira kwedu, tigokutendai nekuti mazadzikisawo shoko renyu mazuva edu. Makati shoko rangu haringabudi rikadzoka rakadaro. Tendwai nekuti mazviwanira mweya mitsva mukati mezuva ranhasi. Waropafadzei muvaitire zvakanaka. Pamunokomborera sangano renyu, rangariraiwo nemudziyo wamashandisa, muwedzere simba nenyasha pamusoro pake. Tatenda Jehovha nekuti takumbira zvose muzita raJesu akafa akamuka. Amen. Douya kumchinjiko ubofu neurombo handidi chimwe chiro asiru pone
nesoro ndosimbira kune mwenyenyeye pakalvari ndinopfugama pasi mundipo neseini Jesu ndokuchemera moyo wangu waipa Jesu ye wataura ndinozo kuchenura ndosimbira kunewi nyenyeye pakalvari ndinopfugama pasi mundipo neseini ndapa zvese kunemwi zviro zvese zvepasi moyo zvenemuviri uwewe nyunarini ndosimbira kunemwi nyenyeye pakalvari ndinopfugama pasi mundipo neseini ndosimbira kunemwi mune zvitsidzo zvenyu zvinonda rapaini neropa rora Kristu ndosimbira kunemwi nyenyeye pakalvari ndinopfugama pasi mundipo neseini Jesu uri kuuya moyo wangu wazara zvinonda kachenurwa mbiriku na Jehova ndosimbira kunemwi nyenyeye pakalvari ndinopfugama pasi mundipo neseini ndosimbira kunemwi nyenyeye pakalvari ndinopfugama pasi mundipo neseini Baba mundipo neseini Baba mundipo neseini ndinoda kutaura kuti ndaponeswa ngero paro pamsana popemudza wake ndichagara kumushako ndaponeswa ngero parake renyenye ndaponeswa zvendichiri mwana wake ndinofara ngekuti Jesu auya kundiponesa ngekuti kupenya kwakeko kuri kunditungamira ndaponeswa ngeropa rake renyenye ndaponeswa zvendichiri mwana wake ndinotondera
muponesi, ndichiri kufunga ndiye, ndiri kuimba nguva dzese ngerudo rukuru rwake. Ndaponeswa ngeropa rake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake. Ndichamuona mambo wangu, ndoita mutemo wake, achiri kunditungamira, dakara kumusha kwake. Ndaponeswa ngeropa rake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake. Chiripo chiremba kudenga, chinondimirira ini, tichaenda ngekukasika kumusha wake wotenzi. Ndaponeswa ngeropa rake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake. Ndaponeswa ngeropa rake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake.